Vice President Constantine Chiwenga has been attacked. At the moment, Kononkon's yesterday, arriva at Heroes Acre, ane security forces veruzhinji vakamukomberedza. Chitiko chinoonekwa kunzi kunyange nezvigananda zvinenge zvichishushikana, zvinenge zvichirwadziwa, chinoonekwa VP Constantine Chiwenga achirimena ari silent. And on top of that, achiuya achiarriva zviri very very shocking. Mamwe ministers, even the president, vanoonekwa vanenge vane security forces anenge ari mashoma, but vanhu vakomana veintelligence vanenge vana general avo panguva ine vaita kuti kunyange nevamwe vaiva vachitaura mashoko ekukriticize the vice president. Not subscribe or like out on the bell icon. Tinamba yenyu yaShepherd Yuda anoposta this picture atambogadzira another video ramuri kuona iro raVP Constantine Chiwenga and wife ati surrounded aiwa nevakomana vamuri kuona security forces ake avo magard. Anobuda nyora achiti jackass is afraid of being scared, although to be afraid is a sign of common sense, but complete idiots are afraid of their shadows. Chiwenga's fear reminds me of a jackass. His needs are simple and few: sex and beer. Of all the jackasses I had known, power just brings out the basic traits in them. If they were jacks before they had power, they are simple jacks with power. Let's devote enough scientific research to find a cure for jackasses. Ndo mashoko anouya panguva ino atiri kuona kuti Yuda ari kuuyawo achiataka VP Constantine Chiwenga achiti aiwa is afraid of his shadows. VP Constantine Chiwenga kuuya panguva ino ane secret guards amuri kuona anofamba navo wakawanda, ari kuti aiwa VP kungotya zvavo, but panguva ino tinoona kuti vanhu panoita heated debate. Vamwe vachisapota VP Constantine Chiwenga pakuva careful nevacautious, vamwe vari vachimukriticize just because they know that they do not like him and havamufariri. Kunyange zvake aiwa madisplays amuri kuona epa Heroes Acre, VP Constantine Chiwenga and wife, people they appreciate it kuti aiwa this couple is very iconic. Kana comment section medu zvafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.